tine urombo tarasikirwa nomwe wedu pagomba apa makuseni anaya anonzi Anderson tairarama naye bho naingotiwo majokes hazvatirwadza angoyo kumagirosa nhasi uno saka aenda kuna vakomana vamwe vanongowirana vanogeza mota pagomba pavo saka vangada kuchera mvura vangokumbira bhaketi vanogeza mota saka aenda paine mugodhi manje papakavharwa nemota mota yakapaka papa saka the moment yame aenda yatazongoona ndechekuti apusha pane chisilab chinenge chakavhara ichocho saka bhaketi ranga akumbira remvura tangoriwana riripo asi iye wachona anga awira mukati saka munyama waita ndewekuti apakavharwa nemota saka the moment yazobva mota ndopavazoona kuti munhu awira mugodhi mvura vamubudisa but vatomubudisa but anga atoshaya pagomba pacho pane mhepo hapano kuti 2 weeks ka vamwe vadonha nebhasikoro akatofira padhuze neipapo futi but vamwe vanhu maonera vari kuita vari kufungidzira kuti otherwise ka paadonha paanga ada bhaketi rasingakwani nekuti pane kaburi kadiki saka anenge anga achida kuedza kuti akabvisa silabu yabhaketi rake saka ndo maonera ari kuitira kuti otherwise ipapo pauda kuti bhaketi kuda kuti abvise silabu reason yanga achibvisira silabu yanga iri kuti bhaketi rake rikwane nekuti papasina katimu kanokwana pakaburi kachona ikaka tiri kuti ndekuti amadhazi anenge atodonha achiri kupusha silabu iya but adonha nemusoro manje atikuira mvura nemusoro manje zvinhu zvine zvakatotiomei kuti uzodzoka manje pakatsime katete zvekuti hakukwanisi kupinduka kubuda katete mugodhi makatoti dzikei but mvura yanga irimo but yanga iri nechekuzasi kuti apase kuti azodzoka kudai nepawa raenda naro zvazonzwisa patano vangaitanga ari sobo kuti munhu aimwa zvake zvaitika pagomba zengeza 4 pagomba zvaitika nhasi sande nhasi ndia 26 27 November 2022